Muri Zimbabwe, welcome to Binocular TV, the only TV channel which brings you my latest updates and it from all over the world. No matter how small they are and no matter how far they are from you, always bring them closer to you through a binoculars. And I'm your host FB. Nas ndakamira nemurume who doesn't need any introduction, the heavenly army commander, Prophet Madungwe, Prophet Makadizve. Triple Makadizve. And it got dokutenda ine mukana wamatipa kuti titaure nema. Aiwa tinotenda zvisingaiti. Thank you so much. So Prophet, nyaya ndiri kuda kutaurawo nezvayo muzuva ranhasi yekutanga nenyaya dzakawanda zvadzo. But nyaya ndiri kuda kutaura nezvayo muzuva ranhasi inyaya yaMambo Dhuterere. Mambo Dhuterere mazuva apfuura vane nyaya dzavo dzaingofamba-famba zichinzi vaita magirlfriends, vamitisa, vadidi. What do you have to say about it? At the same time, dengawo rinoshitiwo chii kana munhu waMwari achinenedzerwa nyaya dzakadaro? Alright, chekutanga ari perfect ndiMwari. No one is perfect. Tine magods generals vakatoitawo mascandals evakadzi. Handina kuti Dhuterere akaita. Dhuterere anofanira kuzvitaurira ega Mambo Dhuterere kuti ndakaita kana kuti handina. But iye ari kuti haana kuita. Vanhu vari kumupomera. But ngatichibatai kuti zvinofamba sei. No one is perfect, only God is perfect. Saka kana no one is perfect, Solomon akatoita ainzi maconcubines. Kurati zvifeve about 700. So even a man of God can fall 7 times and wake up 7 times. David akatora mukadzi womunhu akakumbira rege. Saka even kuri kuti zvakaitika. Zvinoitika tiri vanhu venyama. Mwari only ndiye asingatadzi. Chivi whether utora mukadzi womunhu wedza wanyepa whether waposta false witness pa WhatsApp munhu zvaona kuti konzi kwafa munhu gwero yasina. Mwari vanototi it's a false witness. Wakuti watotadza saka akuna asiri kutadza. John chapter 4 the Bible says Jesu anoti kana pasina munhu asina kutadza ngaatake chifeve. Akusi kuti we are supporting sin kuura akutobvumidzwe. But handisi kuti vakaita iye munhu ndiye anoziva because rume anogona kungofamba. Iye ndiye anofanira kutaura chokwadi but tungotaura nyaya yekuti varume vese almost tingati 99.5 varume vese vanoura. Then inini handiverengerwi among the men because inini I'm the vela commander. Saka because kuura tiri pa 2 dimensions. Ukarara nemukadzi kuura ukatarisa even mukadzi ukangoti mahips akanaka ndako kana mukadzi akanaka wachiva nezuro saka ndiani asiri kuura. Saka even zvekuti pinpointa Mambo Dhuterere hazvitobvumidzwa kuti because Jesu anoti kana pani asina kutadza vakatonzi abstain from because mese muri vatadzi. Saka tese tiri vatadzi patonzi mumwe murume atadza akatofa kutochema kuna Mwari kuti Mwari tiregerewo zvinhu tine zviviyozve. Saka hakuna mutsvene chero Dhuterere asi mutsvene chero anyone on earth asi mutsvene. Saka even varume muroziva chinhu chakaipisisa mutadzi chaiye anotonzi mutadzi munhu wekuti anonzi kuti pabuda breaking news kuti murume ahura iye obva aseka iye ane girlfriend iye ari kutoviga chivi chake. Saka uyo atomboexpose at least ava kutomboti but varume ndatadza but what more. Saka atotaurwa saka hazviri kuti ukasabuda pasocial media hausi kuhura. Varume vari kuhura varume vari kuhura zvisingaiti vari kuhura sezvakato 99.5. But ngatiti in the event yekuti tomboti akazviita handiti then akazoenderera mberi achiva defensive achiti handina kuzviita dengawo rinoti chinazvo munhu unenge usingafanirwa kupupura here kuti uregererwe zvivi izvozvo bose wakati anozviita wakazviita zviri paviri. Confess your sins handiti that says the Bible handiti confess him but sometimes unoita to God akaita to God even akaisa confess because mimi anoti no one created a person, God created. So akaita confess to God zvatopera chero kaisa kaonofesa kwauri hazvina basa. Saka zvinonetsa kuti timuti even orati munhu wese akaita chivi akakonfesa to God that's enough. There is no need kuti aite confess kwandiri kana kwatiri. Saka but ungokudzira kuti munhu wese atadza confess before God. Muri kuzvinzwira handiti hanzi confess your sins to God noti kumunhu. Saka ngasiexpecte kuti kana Mambo Dhuterere vakazviita vakonfese kwatiri handiti. Then nyaya yechitu tine mafights atachiona Prophet Passion Java naTinashe Mutarisi vachirwidzana uyo achizoti uyo ari kuhura nevana vekubasa kwake uyo achiti hauna mari seni chichi dengawo riri kuti chii pamusoro pazvo izvo? Alright, this is not a spiritual fight yekuti tinokwanisa kupinda directly but tinogona kungotaurawo partially kuti alright but at least that says the Lord because achisi chinhu chiri spiritual. Of course we need peace. Second Republic hatibvumidzi kunetsana, even the president said so. Nditika havadi violence havada ichi hatikurudziri but zvinhu zvinoitika kuti vanhu munonetsana. If God and Satan vakaita disagreements, Satan was thrown. So my disagreements are there as human beings. Saka hazvitondityise.
even the Bible says muchanzwa rumors of war. Saka muchanzwa rumors of misunderstanding. My misunderstandings aripo Mwari na Satan vakatoita. Paul na Barnabas vakatoisa from the Bible. Saka disagreements anowanika always. Saka zvakatoitika it's a sign of that we are human. But chinodiwa I argue my boss Nashimtaris in the Passion Java the prophet to sit it down to wana kuti nyaisa ita escalate, especially the media. Let us not escalate. Alright, paita moto wapfuta. Let us not ndise zvandotore papa ndatopinda ndatogarisa pasi because profita kuti testament ainda pa courtyard ototaura that says the Lord akutodzokera kumba message yakutofamba saka zvino nema social media ndatoenda pa courtyard ndatotaura saka mukaona tinashe mutarisi na Passion Java I am not Mr. Tinashe Mutarisi. Alright, Mr. Tinashe Mutarisi. Thank you so much. Na Prophet Passion Java. We want tidi tivagarise pasi. No, it's not kwati kwandini. Changwa vada munhu anochiza kwanoda. Mfundisi wane chechi ndayawada tipapa netikof ma disciples. Peter akanapoa ingoti uye kwandiri chete. Kwavanoda chatingoda it's peace kuti vanhu vawirirane. But effect yekuti havasi kutowirirana kavanogona kushaya pavanoda pesati beta tingodi noti ivo vanochuza kwavari kuda kuti kwavanoda ndikupe pachatingoda ndechekuti ngatiwirirane because tese we are Zimbabweans. Prophet Passion Java vakakosha because vane zvavari kuitawo munyika yeZimbabwe kuti is a role model to other people. Anditika saka we cannot say ativa kutotora masaidi andotori side vese maZimbabweans vese vanhu nditi I'm the Evelyn command vese kune vanhu ndisimudzirwa na Mr. Mutarisa nditika zve business zvechi saka vese we need saka ativa kutotsonda vanhu even that's why muriona ndiri kuti Dhuterere kana kuri kuti akazviita ativa kutomutsonda futi kuti because even munhu akatadza andonzi munhu atotadza ndotomuti yakuno titaure Mwari vakuregere saka atifa kutofara kana kutomuspreada kana kutodi kumutsondora atibvumidza saka even pa this disagreement atifaniri tifa kutoona kuti at least what is the best way kuti titsvake kuti pave ne peace between them kuti vawirirane because vese they are valuable to Zimbabwe. Hakuna munhu weZimbabwe asina kukosha. Sorry ndinogurisira Prophet tichida kupinda nyaya yechi3 yamaititi maititi vakadzoka nditi ende vari kunzi vakanzionekwa nekoti kuti havana mhosva anditi but wokudenga rinotaurawo kudini vanhu vakadaro. Alright, kudenga munhu akatadza akakumbira nhasi ruregerero anogona kuregererwa but koti inogona kunonoka kumuregerera. Denga rinonoka vakangoti first day I heard maititi vachiti ndakadai vakadii vachiti like for vachikumbira vachiti zvandakaita ndauya kunoku hazvisizvo zvaisa kudara nditika that's munhu akatikumbira ruregerero that moment he was forgiven. But nyika zvaona kuti David akakumbira ruregerero pamberi paMwari akasara akatora mukadzi handiti nevanhu vanachingomutize medhari akatora mukadzi but God angatoforgiven saka Mwari havanonoki kana sezvakangoita zvekuti he was apologetic, he was to God he was forgiven although nyika inozononoka even nhasi vachitofamba munhu anachingoti aitsotsi but to God vakatoregererwa. Mwari havanonoki kuregerera munhu uchingokumbira even before you pray for that so Mwari vatona intention yekuti uri kuda kukumbira ruregerero God forgives you, God forgives us daily. Tese tiri vatadzi totoregerwa hazvirevi kuti munhu akasungwa ndega aita nyaya dzaita vanhu vakawanda vari kuita go away vasine nyaya dzekuti hazviri kusaonekwa una chawaita munhu wese ari kutadza ngakumbira ruregerero pamberi paMwari Mwari vatiregerera. It's okay. Maybe nyaya tingadotaura vekupesera we are coming to the end of the year gore rakupera ameno tinewo vamwe vanhu here vatikatiwo pagore rino vatikaregerera vakawanawo automatic yeFamily entry vaviri kana vatatu. Alright, maautomatic akambomiswa kuti munhu akafa anopiwa automatic yeFamily entry iko mazuva iri stopped zvine masizini mazuva tine automatic yekuti unoisa mota unoisa mari ndo inopiwa saka iyo hatikwanisi kureleasa vanhu vanounza mota dzavo kuchechi kana imba kana stand kana imba mari iri equivalent but avo ndo vakopiwa the living people ndo vanopiwa maautomatic vafa iko zvino vakambomira mukatarisa gore rino handina munhu wandakamboisha automatic yeFamily entry tiri kuisha vari kushanda nemota nedzimba inonzi advanced guaranteed advanced automatic yeFamily entry munhu mupenyu ndo vatiri kupa but ava varelease information but dzakawanda mota dzatouya dzimba dziri kuuya mota dziri kuuya maequivalent vanhu vari kushandira Mwari hauendeswi nemota iyoyo but chinokuendesa mabasa achetwa nemota iyo ndo zvinokuendesa saka zvevakafa mazuva ano havasi kupiwa maautomatic tine season yekuti vari kushandira Mwari basa raMwari ndo vari kupiwa saka hatikwanozoreleasa names evanhu vacho chete. Thank you so much Prophet T Madungwe nenguva yamatiwanira. So for now from Binocular TV tichitichi fire.